Hi, 326 Express. Hi, Donna. Hi. I am a man. I am married with two children. I used to have a really good job working at an NGO. I worked so hard that I bought a house for me and my family. I bought a house that had a cottage with the intention of letting it out to make extra income. I was living a comfortable life. My kids were going to private schools, and my wife was a comfortable stay at home mom. So while I was working, my mother in law fell sick. And because the situation was so dire and where she was renting, she was neglected, we decided to take her in. And we decided it was best for her to move at Chigaraku Cottage because at the time I didn't have tenants. So the cottage is a 2-bed cottage and she was using one room and the other one yaishandiswa tete. So unfortunately, I lost the job pakasimuka mepodzeku US. I have tried to sell everything that I can think of to make ends meet so I can pay school fees for my children, so I can continue living a very comfortable life as we have been living. So Donna paninya yangu is now it's the 6th month mama vachigara ku cottage. I asked her to move in with us so we could let out the cottage so that I can make more money inokwanisa kutichengeta semuri. But when I asked her and confronted her, she said she can't move into the house because vakwanise kuti vagare muimba imwe chete nemukwasha. Well, my wife has siblings. Vanotambura, but kwete sterek. I can safely say they are slightly below the poverty datum line, but I feel they should make a plan to take care of their mom. She is very much better now, but also mom refuses to move out, also with Tete, so that I can find tenants to make the extra income. I've tried to speak to my wife, Kutiwatare now, but she's always hitting a hard rock because also it's her mom, and I understand it's very hard to ask her mom to move out. I am trying Vedare to keep my marriage intact because it's also bringing a break between me and my wife. So how do I deal with the situation and convince mama to move out without causing any damage to the family? Here hot topic yethu namhlanje. So this is a situation of a mkwasha. Arikugara nambuya but ambuya arikugara cottage kwemkwasha. Yeah. Mkwasha asisina basa ranga naro reku NGO pakasumuka mepo dzeku US. And he's saying, no, I think I need the extra income from the cottage now. Amai wakapinda mcottage nenawe kuti vaimborenta kumwe. But azvinozenge zvazoita sei vakabva vazorwara zvikanzi ngavauye vaonekwe padhuze, but ezvinezvi he now desperately needs the income. So he gave her a solution kuti uyai mukati memba tigarisane. Vari kuti handikwanise kugara nemukwasha tichipesana muimba 1, but ivo havana imba yavo, and mwana wavo is caught between a rock and a hard place, obviously. But this is training mukwasha apa mwana wavo ane mamwe masiblings as well. Hanzi havanyatsowani zvekuti vangakwanise kutochengeta amai kana kugara navo. What to do in such a situation? Ovakanda panze here, ovaita sei, zvinofamba sei. If you've ever been in such a situation, you also let us know. 0772162651. Saki, I'll start with you before I open my phone lines. What's your 2 cents on this one? It's a hard one to convince mom kuti vabude, but I think Ruti kuno chaga maybe Sekuru or someone that mom can respect for gariswa nawo pasi so that she can also see the situation, because my assumption is also even wakagara cottage koko, the one who also takes care of the food, the guy. Hey. So it's a huge, really huge burden on his shoulders, especially for someone. I can imagine being laid off. It's been months now, and you're just trying to make things to work. Make ends meet. Yes, because we are from Norway. You get like for everyone. Exactly. And yet things were comfortable. So I think maybe akatry chaga hama dza mama dzavanorespecta kutaura kana nasekuru ameno vanorespecteka votaura namama. Okay. Hello, Maswera Sai Pastor FM. Madi. Poladu.
ya unozwa kuti first akatoita mistake dzekutanga handizvi kutovaunza kuti waunza ikoko pamba kuvaudza kupfumba hakusi kuvabatsira chete hakusi kuvabatsira chete aha kuvabatsira dzikwedzi dzakawanda handizvi bhozi munhu kana uchiita chinhu handizvi usangotarisa zvemusiwo unotarisa nezviri kumberi handizvi saka kuzovabudisa wambogara mukoteji aifanira kutoziva kuti hazvizomboite handizvi saka iye hati adava income apa kuti aisekana roji handizvi koteji momuzova parumu yamukati handizvi ndo zvaari kusagesta ivo ari kuti hanzi handingapesane mumba nemukwasha ka zvichibuda here asatoita akatoita mistake pekutanga saizi akufanira kuite iye pambuya iye mukati memba here ngaaise roji ani kutsvaga bhachu kana musikana ari single manje imba mari yecotage yese hatizoziva kuti marooms mangani could be 4 or something ingazofanana ne1 room here yemukati ya kana rooms akawandisa manje kana kuti but hapana pangabhorojese angangope gugu wake anza ambuya kana 4 rooms handizvi handizvi tongoti 2 ngataura ndizvi chokwadi ati it's a 2-roomed cot it's a 2-bedroomed cottage 2-bedroomed cottage saka itori roja ikoko already hakuna ndei ambuya achaita kugara cottage ndo vari kugara for now ando zvaungatoiti ungatoti ambuya handika ngatirijusei mushandise kana kuti 2 rooms dzimwe 2 rooms dziite dzetirendesa handika dzopinda munhu kana unyatsobuda pachena kuti situation hainoita sei haina kumira zvakanaka izvezvi handizvi situation haina kumira zvakanaka izvezvi uri kunzwisisa utaura namai vake saka tiri kumbura kuti mboadjuste inongonzi adjustment ehe saizvozvo but kuvabudisa ikoko vachitoenda kupesana nemukwasha handika chokwadi hazviite sei hazviiti hazviite naye nemukwasha chandozviziva kuti hazvitomboite kupesana naambuya musame house bcause pete time vanoda kubhumukwavo alright but ko kana mari dzisiri kubatana toita sei todzinga here hatomboadzingi hazvitoite ngavatangire pakuadjusta ipapo bcause apa pano hanombotaura kuti ambotaura ambuya kuti ngamushandise 2 rooms handiti akuti takawatiwa kumain house handiti tigare tese handiti saa izvezvi the best way chete iya ndofungidzira ini yekuti ngaangovaudze kuti ngatirijusei space handika moshandisa room 2 rooms havamborambi then zvimwe zvinhu zvacho kana zvakawandisa handika wozvitorawo zvibatanzira mumwe marooms avo kumain house but kuti wabvisapo completely kuti vaigare mukati handika it's a non-starter. It's a non-starter. All right. Thank you so much. Hanzi ngavaende kakuruzevha maya kana zvanetsa. This is V someone. Okay, I lost the message there. Hello, you're live on Star FM. Jonande. Bolato zviri sei? Hawana ndakanaka. Iyi inonzi nzira pamuviri tsvimbo yarwadaro. Taura nini? Kuona chakatokanganisika tona marelations. Aha. Because kana waroora kana kuti waroorerwa mwana wako musana ka munhu aroora mwana wako ka atova mwana wako at the same time kana ukaroora kuna mai vemunhu waroora uchati mai vavo ngavachete mai vavo vatova mai vako zviri izvozvo both sides vanofanira kuonana samai nemwana kuti mukwasha kana kuti kutorwa nechichi saka vopinda zvavo mumba here tiri kuti chinyiso kuti kana ivo vasingakwanisi kupinda mumba ka ngavangobhadhara rendi varida independence from mukwasha ka hasimbori mwana wavo the same place from your communication ende kuna uyo hasimboniwo mai ari kuona mai vemukadzi wake saka ukama chaiwo chaiwo ndoda kugadziriswa kana vasingagoni kugadzira ukama wobhadharisana rendi pane kutemesana musoro saka anounza nyaya yacho yerenti ndiani otonovatarisa kuti mama izvi ndo zviripo chinipotai muchindipa masenzi acho kana muri kuda for the sake of the future ka zvinogona kunetsa bcause achada kuzvirelate in the future so panotsvaga an external force munhu asitomboriwe padhuze maybe hama dzaadza mai vavo kana kuti hayainini zvangu because vachazoda kuti vatarisane mangwana but momzingavanzisa kuti zvinhu zvachinja and to my brother also at just very fast upenyu hunochinja hunotama ups and downs but mwana azvatiwo machinja avana zvikoro waiswa kuzvikoro zviri bhoo but zviri mapuraizi ari nani bcause unokwara mubhora unokwara waurikavi. Thank you so much for that one. Manzi ngavabhadhare rent. Good evening. You are live on Star FM. Ndiri bom mudiwa uri sei? Ndiri right zvangu. Inini ndofunga kuti dambudziko risiri murume kana raanyone. Ndiri mukadzi. Ndiye mwana wamai ava? Mwana wamai ava. Kungonoudza mama situation kumba haisisina kumira zvakanaka. And
baba vekwangu hazvichanyatofambi zvakanaka. Madii mamuka mamatauya uko. Ende ndikufunga kuti zvichibva kumwana wavo vanogona kuzvitambira zvakanaka. But ndikufunga kuti iya semwana wavo haasi kutora position yake to help. Anofanira kunge achiita. Okay. Ndikufunga kuti hatingapa vamwe vanhu vese mhosva. Ambuya ava vakatozvinasa mwana wavo already naiyo akatorina. Tinotenda. Tine vanhu vari kugara nanambuya vavo vari kutinyorera panapa kuti it's not really a thing. Ini ndatone 17 years ndichigara nambuya vangu musame house. Hanzi maswera sei amai ngavamboenda kune vamwe vanawo kana kuenda kumusha. Pavanobva vobva vameka sure kuti vaisa chinyi property ku main house. Vodzoka kumba kwavo kwaatone munhu. How would you handle this situation? 0772162651. Hello, you are live on Star FM. Sagi maswera. Taswera, maswera sai. Ndinoona mai avo vatori vane dambudziko. Vakaita kutamba kukwasha achatungwa pamba pake. Zvekutodaro here. Woza vangarambire pamba pomukwasha. Ida havasi kunzi ibvai, vari kunzi chiuyai uku. Zvekuti vanonzi vanoti hazvizoite kupesana nemukwasha. Kana situation yakutendera kuti zviitike, zvinotoitika. Chavadyani ndiwo vari kutotengerwa nemukwasha wacho. Ndizvozvo. Ende iye mwanasikana wawo ari kutopisa murume wake pakona because iye ndiye anokwanisa kutaura nani namama wake. Saka mukwasha uita sei because mwana hasi kutora action amai havasi kumuvha and zvinhu hazvina kumira mushe. Ndinodera kuti akataura kana nanasekuru hanzvadzi dzamai zvinhu zvinobuda zvakanaka. Okay, all right. We've got more of your contributions straight after this. Power outages shouldn't stop your business or disrupt your home. At PowerMac, a division of Zimplow Holdings, we provide reliable backup generators, solar power systems, and professional electrical contracting services to keep you powered when it matters most. From expert design and installation to dependable maintenance and after-sales support, we're your trusted power partner across Zimbabwe. Call 0787-801573 or visit number 10 Harrow Road, Masasa. PowerMac, power that delivers. In life, smart investments are about value and flexibility. Why should your peace of mind be any different? Introducing Fidelity Flexi Combo. For an annual premium of just $20, you get $2,000 in funeral cover. The best part? The choice is yours. Choose a world-class funeral service, a full cash payout, or a mixture of both. Your legacy, your terms. Visit any Fidelity branch or WhatsApp 0781 444 100. Fidelity Life Assurance of Zimbabwe. With you through the wheel of life. I'm living the difference in ndakwanisa kubata timu rangu rese paintaneti kutamba magemu mabizinesi acho easy music ndingoteerera iwe hauzvipedzeka niwe zvisina akamboona shuwa iwe ndinokuudzana ndiri kufara zvisina akamboona ndiri kufona zvisina akamboona kutumirwa mari zvisina akamboona ndichisefa zvisina akamboona ndakaisa mulife iri beta ndiri kumberi pazvese pesi tichiseta kufona zvese nedhata zvikufaya ndichitumira mari ndogara ndichitaura nehama neshamwari upenyu uchifaya tonadzikana ruseva togara tiri mberi ikoneti kumberi impilo isihamba kamwa togara tiri mberi ikoneti kumberi ndiri kufara zvisina akamboona ndikufona zvisina akamboona kutumirwa mari zvisina akamboona ndichisefa zvisina akamboona ndiri kufara zvisina akamboona. I enjoy innovations that keep me ahead. I am living the difference. EcoNet Wireless, inspired to change your world. Vanga vakwane dhona kudenga ri mwana wavanzwaro vainzwa sei edu uye vamwe vanhu ngative nemwoyo wekubereka mufunge ngavachengete mukwasha sekuchengetwa kwavaitwa panga achishanda ndimama Dada.
Hello, you're live on Star FM. Hello, how are you? I'm good, thank you. How are you feeling today? I'm okay, very much okay. Inzwaka mwanasikana. Apa ndimai vanenge ambuyawo upenyu hwavo. Tinotenda. Gari akumba kwemukwasha but inini ndiri kuti mai nemwana ngavabvise pride. All right. Ndikuona kuti muupenyu hwavo mune pride kakuganza kavanga vachiita kumarelatives ndogara dzese ndogara dzati kamwe kako ngavabude mavari. Vaiwana kane nauye basa. But unoziva rarama zviripo. Saka ngavararame zviripo vanzwisise situation yawira muvana vavo amai ava vabude mumba vauye kumwana zviriko kuti munokwanisa kugara naambuya mumba muchitopesana kana dai vanga vari kumusha vachirwara vasisina anovachengeta kumusha ikoko handiti vaingovatora vakauya vakavaisa mubhedhi here ndizvozvo saka vanofanirwa amai nemwana wavo mwanasikana ndo vari kufanirwa kuadjusta voutaurirana vonzwisisana oro else mukwasha kana aona zvakaoma ngaatsvagewo samwe kwanoona kwanogona kubhadhara mwedzi 1 kwakadzike kwakachipawo chaizvo zvokuti akavabudisa achivaisa samwe akuzotorawo munhu achiisa imomo zvakumanejeka zvinenge zviri nani. Alright, kutombovabvisa pamba ipapa ombovatsvagira kunobhadharika rent afforda maybe could be handiziva hangu kuti iye anenge ari kumadheodheore okupi anogona kuafforda kumalori kumahigh density uko atorera imba iri equivalent but achaona kuti zvinenge zvichimanejeka akuisawo uya kucottage kunenge kuri nane then cottage plus bedroom raangaida kuvaisa romeka extra payakaya kwakubhadhara kwaavaisa ku3 rooms. Amunyepi Magonesa, thank you so much for calling. Another message says, my parents were in the same situation and my mother and her siblings were the ones to resolve the situation at the earliest possible time. They started by realizing that the situation as is means that they failed as children and had to solve the situation as a family. 0772162651. Listen to this one. Asini chandinoziva ndechekuti semukwasha kana wana watopuhwa nyaya yakadai so chitochengeta amai ndevako hapasina dhiri vhesi ngaida atsvaga basa akunochengeta mhuri yake yese nekukura kwayo ngaatsvage basa awane mawanire ekuchengeta mhuri yake zvakawanda wanda zvekuda kutsvaga kuti kusaidhwa nambuya avagona kuvachengeta hazvina basa ndamai vake ndamai vemukadzi wake ngaachitongoshinga kuvachengeta zvekuvabudisa padheni hazvibudi ngaatsvage basa. Aidona haisaki ambuya ndimai hapana chitomboshamisira asi mukadzi watsano ambuya ngavamuvhe in vagare nemukwasha wavo and then you know everyone is happy. Izvi zvekuti tinoda kuti hanzi zvakadai vanhu vachisuffocata hazvimake sense. No, ambuya ngatsvaga nzvadzi yeambuya vake ataure navo. There is nothing really about kunzi kugara nambuya under one roof. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ambuya ndimai kwete. Hapana chinonyadzisa. Ambuya vatotya hanzvadzi. I mean mukadzi watsana. Ndo ambuya vanotyisa. Ava ndamai vake. Hapana chinomboshamisira. Now, you can win a trolley of groceries worth $150 in the Tea and Pick and Pay Golden Trolley promotion, where you get your glorious self-raising flour, 2 kg for $2.10, your Monty's baked beans, 410 grams for $90 US, your Raha spaghetti, 400 grams for $1 for 2. Also, your Colcom Country Brewvos, 500 grams for $4.40, and so much more. Tea and Pick and Pay, real value always. And you've got to visit our Facebook page for more of your value prices. Listen to this one. Amai ngavabude mumba umu vanzwisise kana vatadza kunzwisisa mai ngavadzokere kumba kwavo because vakutonetsa havana kumba ngavanzwisisewo kuti mwana ari musituation yakaita sei vabva vanotogara kutofadaya aiwa vaigara vaende kumba kwavo kwavakabhoriwa vachigara kana vabhuka hazvisi raiti zvavakuita amai vacho kurambira ipapo kurambira kuti abve vanofanira kuandastenda vedo upenyu hwemutaano hwakaoma.
Now, everyone deserves a decent send-off. Prepare for your future and live with peace of mind. Get an EcoSure funeral policy from as little as 95 cents per month. Register, pay via EcoCash, and you'll stand a chance to win $50 cash. So dial *900# today. #EcoSure. Upenyu karonge ka impilo ehlelekileyo. Ambuya vada kugura musoro ambuya vanofana kunzwisisa vanofana kunzwisisa situation iriko cause vanoda kudya futi ambuya vachada kudya vachada kuzora vachada kupfeka handiti ngavagare mumbani mwana wavo mukwasha mwana wavo hazvichinji ngavagare izvi zvingari kugara pamba pemukwasha wavo even iri ambuya ngavanogara mumba nevamwe cottage toisa maloja tete navo vobuda tete vobuda voita plan hanzi nemumwe ngavambodya mavheji vanozonzwisisa kuti aiwa zvinhu zvakaoma 0772162651 for more of your contributions. Feel good technology.